Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Kufungane kunaka benyika iondi chashika kawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyerezi ndichawa nenyerezi chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi musimba natenzi ndoda kuna mata ndiwe semuani weweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unashisa kwacho ndichawa nenyerezi chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi na ususu wa Jesu nomuparokozo narene Shichandi fatamu moshawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba nichawa nyerezi chiremba mumane rusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparokozo narene Shichandi fatamu moshawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi
mumanero zuba rovira ndomukanda poneswa towe kumusha ichawa lenyeredzi here ichawa lenyeredzi here chiremba mumanero zuba rovira ndomukanda poneswa towe kumusha ichawa lenyeredzi here. Makoronike wechipiri chitsauko 20 kubva pavhesi yekutanga tichiyambukira kusvika pavhesi 7. Shoko raMwari rinoti, shure kwaizvozvo vana vaMoabhi navana vaAmoni navamwe vaAmoni pamwe chete navo vakasvika uzorwa naJehoshafati. Ipapo vamwe vakasvika vakaudza Jehoshafati vachiti, vanhu vazhinji vanouya vachibva Siria mhiri kwegungwa kuzorwa newe. Tarirai, vari paHazazoni Tamari, ndiro Enigedi. Verse 3. Ipapo Jehoshafati akatya, akashingaira kundobvunza Jehovha. Akatara zuva rokuzvinyima zvokudya panyika yose yavaJudha. VaJudha vakaungana kuzotsvaka betsero kuna Jehovha. Vakabva kumaguta ose aJudha kuzotsvaka Jehovha. Jehoshafati akasimuka paungano yavaJudha navanhu veJerusarema mumba maJehovha pamberi peruvazhe rutsva, akati, haiwa Jehovha Mwari wamadzibaba edu, imi hamuzi Mwari uri kudenga here? Imi hamuzi mubati woushe bwose bwendudzi here? Paroko rwenyu pane simba noushe, naizvozvo hapana munhu ungakudzivisai. Imi Mwari wedu, hamuna kudzinga here vaigara panyika ino pamberi pavanhu venyu vaIsraeri? Mukaipa vana vaAbhurahama shamwari yenyu nekusingaperi. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatimbonamatai Ishe, tinomutendai nekuda kwemukana wamatipa kuverengwa pamwe chete nevapenyu, nekuti zarurirawo meso tione zvisakaonekwa, nenzeve dzedu dzinzwe sati zvakanzwika, miromo yedu itaure sati zvakataurwa. Indidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Musoro weshoko kunyaya yedu unoti, hondo haizi yako. Hondo haizi yako. Shoko raMwari rinotidzidzisa pamusoro penyaya yakaitika munguva yekutonga kwaJehoshafati aitonga Judha. Apawo kune rumwe rutivi Ahabhu ndiye akanga achitonga Israeri. Tinoziviswa pano kuti shure kwaizvozvo zvinoreva kuti pane chiitiko chakanga chaitika. Ichi chiitiko isati chaitika. Ndechipi chiitiko chikuru chakanga chaitika? Chiitiko ichi ndicho chiitiko chiya chekukokwa kwakaitwa Jehoshafati namambo Ahabhu. Vakati, iwe Jehoshafati, tigere hedu, vati Ramoti Gireadhi nderedu, uya uzondibatsira, tinoritora. Ipapo Jehoshafati akabvuma. Munoziva nyaya. Ndipo paakabvunza kuti hapana here vaprofita vangatichenesere nzira, tizive kuti Mwari unesu here panyaya. You know the story. Dakara pakazouya Mikaya anomboprofita zvekuvafadza, achida kuona kuti vari kuda kunzwei, until akazovaudza kuti ndaona makwai achifamba mukati memakomo asina mufudzi. Yaive clear kuti mufudzi airebwa ndiye Ahabhu, kuti aizofira kuhondo. Munozviziva imi kuti ndopa wakaita kachitsotsi, kuda kutsotsa Mwari, rega ndidaro, kuda kukanganisa chiprofita. Ndobva vati, iwewe Jehoshafati, chitora hembe dzangu idzi. Hei, indotora hembe dzako, wotasva bhiza rangu, topinda muhondo, tite disguise God.
ndikudaro ndikaroti Mwari ndo vakanga vachivarangaka. Unoziva usapfekedziwa hembe dzisiri dzako nemunhu, iwe pfeka dzako. You know the story kuti vaSiria vakanga vakaudziwa namambo wavo kuti hondo yatinayo iri very simple. Kana takuinda kuhondo, watiri kuda ndimambo, musarove umwe munhu. Saka pavakaona hembe dzaizikamwa dzehondo dzamambo Ahabhu, you see now, ndo kubva vamudzinganisa kuti uyo Ahabhu havana kuziva kuti kunze akanga ari Ahabhu asi mukati anga ari Jehoshaphat. Variko vakadaro even pazuva ranhasi, kunze uku ndevana Ahabhu asi mukati ndeJehoshaphat. Zvakazobuda pachena Jehoshaphat paakaona kuti hondo yese yanangana naye, ndopaakaridza mhere kanzi musamutevera Ahabhu acheme. Vakomana, unoshiye kuti kusindimara kwakadaro kwokuti unozikamwa nevatorwa, unozikamwa nevavengi kuti haucheme kunyange uri munhamo yakadi, kanzi haachemi. Hembe ndidzo, bhiza ndiro, asi voice haasi Ahabhu. You know the story. Saka musure maizvozvo kupukunyuka kwakaitika kuna Jehoshaphat, abuda munjodzi yekuti haana kuurawa. Ndo paanosangana neshoko rakaipa. Satani azorore vanhu vaMwari. Musure mekupukunyuka kwako pane imwe njodzi yaukasangana nayo, usarelaxa. Satani anouya. This time pakuuya madzimambo akanga akabatana zvisingaite, anokwana kuita matatu. Munowaziva maAmoni, munowaziva maMoabhite, munowaziva ndo vanaka vaLoti. You remember vana vaLoti vaakabereka ivo nevanasikana vake vaya vakamubata chibharo. You know the story, vachibva kuSodom. Mwari akanga avimbisa muna Deuteronomy chapter 2, mukaverenga kubva pavhesi 8 verse 9. The Bible says, ndasiya vana vaMoabites nemaAmoni musavauraya kana kuvatorera nzvimbo yavo, nekuti ndakapika kuna Loti kuti ndichamupa kaguta kana kanzvimbo kanonzi Saka Mwari vakanga vakaudza vaJudha nevaIsraeri kuti musazouraya kana kutorera vana vaLoti, kunyange vari vana vemakuna-kuna, asi musavatorere pandakavapa. Mwari ndiMwari wengoni. Kunyange tiri vana vemakuna-kuna, kunyange tiri vanhu vezvakaipa, kunyange tiri mukati meupenyu tichibva munhoroondo yeupenyu husina kunaka, but Mwari unochengetedza zvidzo zvake nevana vemakuna-kuna. Mwari haarambe kuchengetedza zvaakatsidza kunyange nevanhu vakashoreka. Ndinozviziva kuti unodaro wakashoreka. Maybe wakakurira mumusha apo mai vakarambwa, maybe wakarambwa iri mimba nababa, maybe wakasara wakuchengetwa nanambuya, vabereki vainda, mai vainda nesango. Kunyange zvakadaro, Mwari unochengeta vana vakashoreka. Mwari unochengeta even vana vakaberekwa out of wedlock. Mwari unovachengeta. Mwari unochengeta vana pachipare. Mwari unochengeta vana vanotasigwa pasi. Lot unyange akagara muSodoma, but Mwari wakachengetedza chiso chake. Saka Jehoshaphat ari kuti, anzwa kuti vaAmoni vari kuuya nemaMoabhu ende vakabatana neMasiya kuuya kuzokuparadzai. Shoko marinzwa imi kuti vatounza shoko vari kutounza in a negative way. You see now, because the Bible says vaAmori vari kuuya kuzorwa naJehoshaphat. Ende vauya vakadini, vanhu vazhinji vari kuuya. Mazviona kaizvo? Already varikuda kupa picture yekuti Jehoshaphat nevanhu vake vashoma. Yes, panhamba vanga vari vashoma. But do you know kuti vashoma vana Mwari vazhinji kudarika vazhinji vasina Mwari. Saka kana vanhu vakutaura, tiri munyika yemameseji, tiri munyika yematext message, tiri munyika yemedia. Pane mashoko anofamba, anouya achitaura, kukuhlikidzira nekukupa kubvunda nekutya, kuita kuti Satani aite seakura stereki, zvokuti isu tinogumisira takuona kuti tava duku stereki. Tiri munyika yemameseji ka. Ndiri kureva kuti mameseji ari kutaurwa akasiyana siyana. As I speak,
pane munhu akatobata message yeumwe munhu wemunhu yakarasikira pafoni yemurume. Tiri munyika yemameseji ka. Izvozvo sekutaura kwandiri kuita kune umwe munhu atoreceiva message inotaridza kuti uyu munhu anenge ari kudanana nemurume wangu kana nemudzimai wangu. Inyika yemameseji iyoyo. Saka nyaya yemameseji uingwarire. Because Jehoshaphat haana kumboona inzwa yona Mwari. Akaita zvekunzwa, manzwa ekuti akanzwa naniko. Haana kunzwa nenhaririri. Nhaririri ndo dzaifangwa kumuudza, dzairinda, but haana kuudzwa nenhaririri. Akanzwa nevamwe vanhu. Manzwa here, vana vaAmori, shure kwaizvozvo vana vaMoabhi navana vaAmori nevamwe vaAmori pamwe chete navo vakasvika kuzorwa naJehovha. Ipapo vamwe vakasvika, vamwe other people. Haikuna kungotora mameseji ese. Munozviziva vanhu vaMwari, mameseji haasi chinhu chekutamba nacho. Inini ndanda kuda kutaura chimwe chinhu, mameseji andakareceiva ndikati naimi kochikwe ichocho. Mameseji ukasachenjerera unofa, unobvunda pasina chati chaitika. Kana chizoitika chinoitika hacho. Asi panapa Jehoshaphat akatonzwa vamwe vanhu. Haana kuudziwa nevanhu vaifanira kumuudza. Pane vanhu vaifanira kukuudza. Poita hear and say, of course it was true, but ndivanani vataura zvawatsama kudaro. Message yacho yasendwa nani? Mazvoona kaizvo. Usangotore zvinhu zvese wobvunda wotya. Nyaya yemameseji yakaoma. Saka Jehoshaphat, the Bible says, akanzwa. And then what did he do? Number 1, Jehoshaphat akatya. Kana pane chinhu chakaipa kutya. Nekuda kwekutya vazhinji vakaenda kun'anga. Nekuda kwekutya vazhinji vachitya kuti ndingazofa ndisina mari, vakatengesa even umhandara hwavo kuti vawane basa. Nekuda kwekutya vamwe vakabvisa choko muhomwe kuti vayambuke Gwizi Zambesi vachiinda mhiri. Sorry ndakutaura zvinhu zvakaitika kwamuri. Nekuda kwekutya namo vanhu vakagumisira vaita madhiri asina Mwari mukati. Nekuda kwekutya vamwe vakadakara vapinda mukati menjodzi yavari kutadza kubuda iye zvino because of fear. That's why pachinzi fear kana ikabata munhu, faith inotama. Fear nefaith hazvigari mumba imwe chete. Kana fear iri mumba, faith inenge iri panze. Kana faith ikapinda mumba, fear inobuda. Kunyange zvese zvichitanga naF, but hazvidyidzani. Kana uchitya, zvese zvinoitika kwauri. That's why Bible shoko rovachizoti vanotya navaroyi nemhombwe nevaurayi vese vanopinda muklasi imwe chete, havagari nhaka yekumusoro kudenga. In other words, kana uchitya, ziva chinhu ichi kuti zvirokwazvo kutya kwako ngakurege kukubvisa pana Mwari. Jehoshaphat akatya, yes, but advantage ina Jehoshaphat anoti kana chingatya anoziva kwekutizira. Vanotya vachitizira kuna Jehovha vachava vanhu vakakosekara. Jehoshaphat akaita sei? Number 2, he set himself. Amen. Jehoshaphat akashingaira, ndozvinotaura Bhaibheri. Akashingaira kunovhunza Mwari. He set himself. Vara rakashandiswa kuti set himself, zvoreva kuti iye pachake akazvigadzira. Akati handingaindi kune vanhu indisati ndagadzigwa. Handingakoki vanhu kuzonamata indisati ndanamata. Jehoshaphat akatora chinzvimbo chemuprista. Muprista every morning asati abata hwayana dzenhengo, asati abata hwayana dzevamwe vese nembudzana, aitanga auraya gwayana rake, aitanga auraya chimhuru chake, kureurura zivi zvake. Imbomira kunamatira vanhu, imbozvinamatira. Imbomira kuparidzira vanhu, naimakiwa, imbozviparidzira. It must come to pass kuti tidzidze kumbozviparidzira tisati taparidzira vamwe. Oh, how I love Jesus that anotipa simba rekuti panguva yatisangana nematambudziko tinoita saJehoshaphat. Anofunga ndisati ndaunganidza vanhu kuzonamata, I must set myself above this situation. Ndotsvaka Mwari. Tsvaga Jehovha usati watsvaga vanhu. Jehoshaphat wandichallenja, akatanga atsvaga Mwari. And number 3, Jehoshaphat says, I will then seek the Lord. Varere kuti seek the Lord, kana kutsvaga Jehovha, rinotsanangurwa mhando mbiri. Chekutanga riri kunzi seeking after the will of God,
kutsvaka kuti Mwari anodei. Kana pane chinhu chinokosha mukati meupenyu, wasangana nezvinonetsa muupenyu, tsvaka kuda kwaMwari. That's why Jesus pakanga ari muGetsemani anoti, Baba, mukombe uyu ngaupfuure, but kurege kuva kuda kwangu, but let your will be done. That's why the Bible says, oh, I have plans, that I have for you. Plans to prosper thee, to give you an end that is expected. In other words, kana uchinamata mukati meupenyu, tsvaga kuda kwaMwari. Saka Jehoshaphat akatsvaga the will of God. The term seek kana kutsvaka inoreva kuti Jehoshaphat worshipped, akanamata. Kana tave nefiye inotisvitsa pakunamata. That's a holy fear. That's why Revelation chapter 14 notaura ndakaona ngoro dzibhuruka pakati pedenga dzine evhangeri isingaperi kuti iparidzwe panyika. Ikabva yati kudiko, ityai Mwari mumurumbidzei, namatai iye akasika denga nenyika. Fiye inofanira kuti driver kunonamata Mwari. Saka Jehoshaphat ari kutya hondo hongo, haufaniri kurega kutya nokuti inotyidzira. But kana uchinge watya usaperegwa, inda pana Mwari, zviwisire patsoka dzaJehovha, tsvaka the will of God. Uti Mwari, handizivi chaitika, imi muri kuziva, but ndatya hangu. Kutya kwaitika nokuti ndiri munhu wenyama, kutya kunouya, but I cannot stand alone. Ndakuinda pana Jehovha. Saka vese vanenge vatyidzirwa, manyirai patsoka dzaJehovha. Chimwe chakaitwa naJehoshaphat chakanaka. The Bible says, he then called Judah. Akaidaidza kuti inamata. Manzwa kuti akaita sei? Akadaidza Judah kuti izvinyime zvokudya zuva rese. Vachiita sei? Verse number 4 inotaura kuti vakanga vachitsvaka betsero kuna Jehovha. Amen. In other words, they are saying, rubetsero tinoguda, rubetsero ngaguye. Iye zvino takuda kubatsirwa. Hatigoni, nyaya yedu hatigoni tega. We need a help. But hatidi rubetsero gunobva kumwe, toda rubetsero gunobva kuna Jehovha. In other words, mukati meupenyu hama yangu, yes, zviri kutadza pachena kuti unoda help. Unoda help hongu tiri kuzviona, but help yako unoida kunani. Let our help come from God. Saka vaitsvaka betsero kubva kuna Jehovha. And then number 2, vaJudha vakaita sei? Vakabva kumaguta avo ese. So this is participation evanhu vese pachirongwa ichi. Kana mukuru achinga azvininipisa, kana elder vazvininipisa, kana pastor vanamata nekutsvaka chiso chaMwari, ungano ichatevedzera. Kana vakuru baba mumba vakatsvaka chiso chaJehovha, ungano iri mhuri yavo naiyo ichazvininipisa. How come kuti baba muri seri kwenewspaper muchisvuta fodya vana vachinamata? Zvafamba seiko kuti imi mumba munokotsira muri sina anonamatisa? When the husband achinga amuka akanamata kuna Mwari, the wife and children who follow suit. Saka tiri kuona ungano yabva kumativi ese ichizouya. Chii chavaida kutsvaka zvakare? Number 2, vakauya kuzotsvaka Jehovha. Amen. Vamwe vangafunga kuti zvakafanana kutsvaka batsiro yaJehovha nekutsvaka Jehovha. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Pane vanhu vanoda rubatsiro rwaJehovha but vasingadi Jehovha wacho. But vaJudha vakati isu hatingodi kubatsirwa, tinotoda futi mubatsiri wacho. Saka in other words, they are saying, kunyange mukasatibatsira, but tiri kutsvaka imi, watiri kuda ndimi Jehovha. Hatisi kuda kubatsirwa tisingadi mubatsiri, tinoda mubatsiri nerubatsiro rwacho. Saka kunamata ukaona kuchiketa, kuchingoda kubatsirwa, kusingadi mubatsiri, kave neproblem. In other words, vari kuti tiri kuda Mwari kuti mutibatsire, but toda kuti muve Mwari wedu, muve imi mudzikiniri wedu, mugova mutungamiriri wedu. If you check verse number 18, ipapo Jehoshaphat akakotamisa musoro wake, chiso chake chakatarisa pasi. VaJudha vose navakanga vagere Jerusarema vakawira pasi pamberi paJehovha vakanamata Jehovha. NavaRevhi navana vavaKohati navana vaKora vakasimuka vakarumbidza Jehovha Mwari waIsraeri nenzwi guru kwazvo.
vakamuka mangwanani ndokubudira kurenje reTekoya. Zvino vakati vachibuda, Jehoshafati akamira akati, chinzwai imi vaJudha nemi mugere Jerusarema, tendai Jehovha Mwari wenyu mugosimbiswa. Number 1. Hey, Jehoshafati audza vanhu kuti vaungane, vanhu vanamate. Mwari unovazivisa strategy yehondo. But I like how Jehoshaphat is addressing the people here. The Bible says, akamira pakati pe Israel, akamira pakati pe Judah. He is now on parade. When Judah payakanga yamira pa parade, Jehoshaphat akaenda pakati. In other words, we want to see our leaders, vatungamiri vedu, vatungamiri vechechi, vatungamiri vematunhu, vatungamiri vemimisha, mumire pakati pe ungano, mutungamirire rusando. Muhondi atinayo na diabolos. We want to see our leaders standing among their followers. Vachidaidzira, let us go forward and retreat never. Ngatiende imberi tisadzokera kumasure. Jehoshaphat is showing a spirit of leadership. Arikuti zvandapedza kunamata kuna Mwari, ndapedzerana na Jehovah, ndakumira, I'm here to lead, ndauya kuzotungamirira, but ndinotungamirira ndatungamirirwa. Haleluya. Jehoshaphat akamira. Pana vanhu vakawanda vasingadi kumira, vanoda kuti mhomho iinde yega. Kunyange vaIsraeri pakanga vada kudzokera kuIgipita, tisarudzirei munhu tidzokere. Vakati kudzokera tingada, but hatidi kudzokera tisina leader. Ndiwaniko usingadi kuinda mberi usina mutungamiriri? Mukati mekunamata kwedu, let's have leaders who can stand among God's children. Kana taura pamusoro pe evangelism, toda ma leaders anomira pakati pe ungano. Kana taura pamusoro pe kupa zvegumi zvipo. We want to see our leaders standing and leading by example. Kana taura pamusoro pe kutendeka mukati me marriage. Let's see our leaders standing among the church of God. Kana taura pamusoro pe vasikane vakomana. Let's see our leaders ema youth vachimira nema youth vachitungamirira zvakanaka. Kana taura pamusoro pe kutungamirirwa kwemadzimai. Let's see our women leaders standing vachitungamirira madzimai. Every department, every leader must lead by example, at least after worshiping. Kana uchinge washumira Mwari, uchagona kumira kutungamirira ungano ya Mwari. So Jehoshaphat is actually saying, I'm available, I'm there, I want to lead. Inzwayo na Mwari. Zvinonzi zvino vakati vachibuda, Jehoshaphat akati, chinzwai imi vaJudha nemi mugere Jerusarema, tendai Jehovha Mwari wenyu. That's number 1. Mugosimbiswa. Kana uchida kusimbiswa pahondo yaunayo, tenda Jehovha Mwari wako. Not just kutenda kuna Mwari, but tenda Mwari. In other words, have faith in Jehovha Mwari. Jehovha Mwari here shows kuti Mwari musiki na Mwari anochengetedza zvake. Mugosimbiswa. Number 2, tendai vaprofita vake. Believe his prophets. In other words, patiri kufamba murwendo rwedu rekuinda kuKenani, muhondo yatinayo naDiabolos, tendai kuna Jehovha, mugotenda to his prophets. Mutende mukati meshoko rake. And verse 21, wakati arangana navo vanhu vakagadza vaifanira kuimbira Jehovha nekumurumbidza nenguo tsvene, vakafamba pamberi pehondo vachiti, vongai Jehovha nokuti ngoni dzake hadziperi. Maona zvavakanga vakapfeka here? Vakanga vakapfekeiko? The Bible says vakanga vakapfeka nguo dzakachena. Amen. Muhondo yatinayo naSatani hatifaniri kupfeka nguo dzakasviba, tofanira kupfeka nguo dzakachena. In other words, nguo dzakachena dzinoresembla the character iri perfect. Muhondo yatinayo naSatani maranotsvaka a perfect character. Nguo dzakachena zvinoreva kusapomerwa mhaka. Nguo dzakachena dzinoreva mwoyo yakachena, pfungwa dzakadzingiswa. Go with me patakupedzisa rusano rwuno runova muzongozongo wenyaya yedu. Iri pavhesi ya 14, mweya waJehovha ukauya pamusoro paJahaziel mwanakomana waZakaria, mwanakomana waBhenaya, mwanakomana waJeriel, mwanakomana waMatanya, muRevhi wavanakomana vaAsafu. VaAsafu vakanga vachizikamana nekuimba pakati peungano.
Do you know what happened? Vanhu vazvininipisa, vanamata, vazviramba, vafasta. The Bible says, ungano yaIsraeri yakamira pamberi pekoti yaJehovha, pamberi petemberi yaJehovha. In other words, kunonzi madzimai akaungana ane vana, ende vakuru vakaungana. Jehoshaphat akanga aripo, ndo pari kunzi Jehoshaphat akaenda pakati pavo. But I want to show you what they did. Vakamira vari silent, zviya zvokuti zii, vakamirira mhinduro kubva kuna Mwari. Jehoshaphat anga ana mataka, ko hamusi Mwari here waIsraeri? Hamusimi here mune nhoroondo yakaitika mukati meupenyu hwedu? Hamusimi here makambotitungamirira? You see, Jehoshaphat is trying to count my blessings. He is trying to invoke the power of God yaakamboita kumasure. And then the Bible says, chimwe chikomana chakanga chiripo musure mengo vanhu vateerera, vakamira vakanyarara. Hakuna kana aimbodzwa kana nariti yaidonha yainzwika. There was silence, vanhu vachipa mukana kuti Mwari ataure navo. Panomboda imwe nguva munhu waMwari ubvise ruzha runokunetsa mukati meupenyu, uteerere kutaura kwaMwari. Panda kuti ubvise noise yeeconomy, ubvise noise yenzara, ubvise noise yewari, ubvise noise yekufunga zvimwe zvese, uteerere kuna Mwari kuti Mwari vari kuti kudii. And at that time, that's when we see this young man achisimuka, anoti kudii. Iye akati, teererai imi vaJudha mose. Muri kuinzwa here vana Mwari? Akangosimuka papa nevanhu, ndobva ati teererai vaJudha mese. Ndobva vanhu vese vateerera vakatarisa. Ndobva ataura akati kudii? Akati, nemi mugere Jerusarema, nemi mambo Jehoshaphat. Is not haasi kuita zvefani, haasi kungoti vanhu chete. Ari kupedzisira namambo kuti, listen, iyemi mambo Jehoshaphat, zvanzi naJehovha kwamuri. Number 1, musatya. Do you know kuti ndo yanga iri problem yaJehoshaphat? Panyaya akanzwa nezvekurwa akatya. Saka God is addressing zvinhu zvinotinetsa mukati meupenyu, kutya. Number 1. Number 2, anoti kudiko muranda waMwari? Kana kuvhunduka, kana pane chinhu chakaipa, kutya and then kuvhunduka yave action. Kureva kuti zvakutoitika mauri, wakuto adrenaline yakutokwira, BP yokwira, wototsva. Kana uchitya unobvunda, simba rinopera. Pane zvinhu zviri kuitika mumba kwenyu vatete. Ndikureva kuti nyaya yamunayo kumba kwenyu haidi kuti mutye, haidi kuti muvhunduke. Actually, nyaya yamunayo kumba kwenyu inotoda munhu akadya. Zvokutoti zvenyu zvokutoramba kudya izvi muchiita semunoramwa-ramwa, hamuikundi nyaya. Nyaya iri kuitika kumba kwenyu inotoda kuti mudye chisadza chakasimba, motodaidzira ndipei mvura, modzikisira nedhiringi, muwane pawa yekugwa munyaya yenyu. Mukaita zvokuramwa-ramwa muchionda-onda, haide kuti muonde. Nyaya yamuno inoda kutosimba. Let me talk to someone. Nyaya uri kusangana nayo haidi chiramwa chauda kuita ichi. Nyaya uri kusangana nayo haidi kungosarenda. Nyaya yaunayo inotoda kusimba. Handimbori kusimba pamweya, kusimba even panyama, because gwendo gwacho gwakakura. That's why God says, mana Elia akanzi muka udye nokuti rwendo rukuru. Nyaya rukusangana naye musikana kuti umboondaka mapipito achidonha nokuti mukomana aenda, itorya usimbe, uzora mafuta, tsvaka perfume udire fafaidza, because hondo yaunayo yakakura zvokuti umbochema mukomana. Usaite mariro, uchachema, wagara uchachema. Usachemedzwe nemunhu asina kubvisa kana chinhu kumba kwenyu, uchazochema futi wamumba. Saka chengeta misodzi, inotoda kuti usimbe. Nyaya yatikutaura nezvayo ndokubva mukomana ati musatya, musavhunduka. Kuda nokuda kwavanhu ava vazhinji. Number 1, this is critical. Inzwai kuti nhodo iri kudodwa panapa ndozvazvambotaura kuti vakawandisa. It's a fact. Mwari autoti vazhinji, yes I know, kuti vakawanda. Musavavhunduka kana kuvatya. Why? Nokuti kurwa hakuzi kwenyu asi ndokwa Jehovha. Hallelujah. Kurwa hakuzi kwako. This war does not belong to you, but the war belongs to God. The battle does not belong to us. The battle belongs to God. Usaba, usatoro hondo isiri yako. Inzwa nomari. Kunyange tasangane zvakadi, ziva mugano, hondo haisi yako, hondo ndeya Jehovha.
Saka Jehovha number 1 haatyikidzirwi nekuwanda kwavanhu. Number 2, Jehovha hatovhunduki. Number 3, Jehovha haatye. Saka kana hondo iri yaJehovha, zvikureva kuti imi mirai parutivi. Inzwai instruction. Burukai mangwana mundorwa navo. Tarirai vanokwira napamukwidza weZisi. Muchavawana pakuguma kwemupata pamberi perenje reJerureri. Muri kuona kuti Mwari anotoziva kuri kubva dambudziko rako. Anotoziva kuti zvinorapa kati rekufamba so famba so. Iwe hauzivika, but Jehovha vari kupa instruction and direction. Kana Mwari vachinge vapindira mukati meupenyu hwako, Mwari vanokupa direction yekutora. He knows where you must go from now. Iwe waperegwa, yes, waperegwa, but Mwari haaperegwi. Ari kutoziva rikuru kustrategy inobva kuna Mwari. Kwanzi panapa indai indafungidzwa kana vanzi hondo yaya Mwari zvora kuti ngavachinda kumba vanovata. Aiwa, Mwari ari kuti hondo ndeyangu, but ndinoigwa nemi. Imi michenyu, you must obey. In other words, mukati mehondo yatinayo, Mwari anotsvaka obedience. Mukangobvisa kuchengetiwa kwemutemo nekuteerera makundwa mukati mehondo. Hondo yatinayo haisi kupeta maoko. Hondo yatinayo ndeyekupeta mwoyo. Kuti Mwari apindire mukati mehondo dzedu, we must obey. So the Bible says, burukai mangwana muende. Tarirai ndiri kuziva zvavatoronga, ndoda kuti munosangana navo pamupata. Imi hamungafaniri henyu kurwapo. Aizve, hatirwipo toita sei? Zvigadzirireipo. I like that one. Ndo mavara akutaukwa. Ndoda kuti ndinode mavara anokwana kuita mashanu. Number 1, prepare yourself. Preparation inoreva kuti, of course they were not going to fight vachida nemunondo, but preparation yaidiwa. In other words, participation yemunhu wese ndiri kutsvakwa. Hamupeti maoko indai munorwa, but prepare yourself. Number 2, kwanzi kudii? Stand still, right? Mirai. Vakamboudziwa pakanga vasvika pagungwa dzvuku, Moses anoti stand still, mirai muone sununguro yaJehovha. Number 3, kwanzi fear not, musatya. Or be not be dismayed, musavhunduka. Ipapo shoko raMwari riri kuti budai mangwana mundorwa navo, nokuti Jehovha unemi. Ipapo Jehoshaphat akakotamisa musoro wake, chiso chakatarisa pasi. VaJudha vese vakanga vagere Jerusarema vakawira pasi pamberi paJehovha vakanamata Mwari. Yoda kunditi panguva ino tisatanamata, usatya. Hondo haisi yako. Usatore hondo isiri yako. This battle belongs to God. Hondo yevana yawinayo haisi yako. Mbuya, hondo yamuri kurwa nayo haisi yenyu. Muri mutete, musapinda apa. Regai Jehovha atungamire. Strategy yakapiwa ndeyekuti vana vaKora ngavatore magandira. Toda kuti zvino muise museve pasi nemapakatwa pasi. Hapadiwi mapfumo apa, pakudwa kuimba. Hey, toda kuti munoimba muridze mpururu muchiimba. Kuimba nekurumbidza Mwari muchakunda hondo. Let me talk to someone. Tsvaga rwiyo rwokuimba. Haufangi kuimba rwiyo runosuwisa. Ndo panoimbiwa njodze rwendo, dzokukudza Mwari, dzekurumbidza mbiri kuna Mwari nezvaakaita. Wakada pasi akapa mwanakomana wake murumbwana. Ndo panda kuimbwa apa kuti hakuna umwe kunze kwaJesu. Ndo panda kuimbwa apa ndakarwadziwa Jehovha atsamwa andimisa padombo iyo rinonzi Jehovha. Apa pakuda nziyo dzekurumbidza Mwari, because hakuna umwe anogona kukunda kunze kwaJehovha. Muhondo yako tsvaga rwiyo. Jehoshaphat kunonzi akatora vafana vaKora ndobva vatanga kuimba. Dzaive shasha dzekuimba, vakatanga kuimba. Do you know what happened? Vachiimba kudaro, kunonzi Mwari akaita ambushi vaMoabites nevaAmori, ndobva vatanga kuurayana vakapedzana. Apo vaJudha vakanga vachiimba chete. Come on, church yaMwari, sing on my brother. Kunyange vachitaura nezvako, vakaenda mumafacebook, sing on. Kunyange vakataura makuhwa akadi weramba uchiimba,
kunyange vakataura zvinhu zvakaoma sei mukati meupenyu, ramba uchiimba. Kunyange mukomana akakuramba, ramba uchiimba. Kunyange vakakufungira kuti ndiwe akabrokesa musha wese, ramba uchiimba. Kunyange kamani yako ikadonha, ramba uchiimba. Kunyange ukarwara, ramba uchiimba. Kunyange mwana akarwara, ramba uchiimba. Kunyange murume akatora girlfriend, ramba uchiimba. Kunyange girlfriend rikakushotesa ukaona mavideo, kunyange ukaona mapikicha emurume vakabatana, ramba uchiimba. Kunyange ukarwara sei, une cancer, ramba uchiimba. Kunyange musana ukapisa nokuti wabatiwa nechirwere chisingarapike, ramba sing on my brother. Usanetseke, just sing on. Kunyange vakataura, kunyange vakapopota, sing on my sister. Kunyange vamwene vakati hauzivi kugeza, sing on. Kunyange murume akati wodzokera kumusha, sing on. Kunyange vakati divorce papers asainwa, ramba uchiimba. I'm telling you, singing will bring the power from above. And the Bible says, vakaita zvimukuyu ndokubva pakupedzisira vakawana vanhu vakafa. Jehoshaphat akazoziva, the war does not belong to me but belongs to God. Uri muhondo ipi? Sing on. Hondo haisi yako, iri kuna Jehovha. Unonzi vakazotuta siliveri negoridhe 3 days vachituta nokuti Mwari anga vaitira zvakanaka. Ishe tomutendai, hondo haisi yedu, tipewo rwiyo rwerwendo. Pakurwa naSatani toda kumira nemi muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Wanga waenda kuna Jesu yere, wasambwa muropare nyenye, unosimira mutsa wake yere, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, unofamba naye mazuva ese, wasambwa muropare nyenye, unozorora kuna Kristu here, wasambwa muropare nyenye, wasambwa muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, kwambo asika unochena here, wasambwa muropare nyenye, wagadzirirwa dzimba dzekudenga, wasambwa muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, rasanguva iyo inesitema, usambwe muropare nyenye, kunetsime iyo inowerera, sambanyi muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye, muropa roherere nyenye, moyo wako wakachena oyere, wasambwa muropare nyenye,
moyo wako wakachenawo here wasamba muropa renyenye moyo wako wakachenawo here wasamba muropa renyenye. The news came to Jesus. Please come fast. Come fast. Lazarus is sick. Without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. Oh no, they waited for Jesus. He did not come. They wondered why. Oh, the death watch is over. Somebody say the death watch was over. He was one leg. Somebody say the Lord's on his way. He'll soon be here. But the rest coming. Oh, there's Christ. No, no. Lord, if you had been here, he would not die. He'll still be alive. Just 4 days late. Our hope is gone. Lord, we don't understand why so long. But his way is God's way. Oh, my. No. Isn't it great when he's 4 days late? He's still on the time. You may be fighting a battle of fear now. Don't be discouraged. You may be fighting a struggle. Oh, bayete nkosi Jesu. Uyabona inkinga yakho. Uyabona ngomehlo. Uyabona inkinga yakho. Uyintobo yabanda. Nkosi yami, nkosi bayethe. Isn't it great when he's 4 days late? He's still on Pese pandino famba, Jesu anofamba neni, kana mutoro orema, iye anorerutsa, zimwengu akanando chema, tenzi anondinyaradza. Kana vese vandisia, diesha mwari edi, andibataneruoko, onditungamira iye, ondipa rufaro mumoyo, doimba rukuriro. Andibataneruoko, onditungamira iye, ondipa rufaro mumoyo, doimba rukuriro. Mafambiro angu haana kururamiswa, ndifukidze ine mutsa, ndive wenyu narini,
shemune nyashane rudo zitare nyundi Jehova hakuna wakaita semi rumbitwa inarini andibatane ruoko onditungamira iye ondipa rufaro mumoyo doimba rukuriro andibatane ruoko onditungamira iye ondipa rufaro mumoyo doimba rukuriro ondipa rufaro mumoyo doimba rukuriro ondipa rufaro mumoyo doimba rukuriro. I'm on my way to Canada. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody